Homwe yenyika yaburahombe Tatelicious arilisa tape rebonde. Zvakaoma zviri patepu ipapo. Ari kuda kuti vanhu vaone kuti operation yake yakafamba zvakanaka uye ari kugona kushandisa nhengo yake zvakangonaka. Welcome back to your channel. Tsatamhoresana zvedu mamuka sei kwese kwamuri. Musakangamo kusubscribe nekulike. Acreate group achibva ati vanhu vajoine pasina nguva ngani vanhu vanga vatojoina group razara, asi video racho takwanisa kuti tive vamwe vekutanga vapinda mugroup umu kuti tiriwane, asi semunoziva ma community guidelines epano hatibvumidzwe kukanda zvinhu zvakadaro. Saka pane vanenge vachida video iroro tichaisa link mu comment section. Imimi motevera link riya togona kuti tikupei video iri. Zviripo zvacho zvinotyisa. Ati iyi ndo Christmas present yenyu. Homwe anga ataura nemurume waari kuita naye ipapo vachibva vapa permission kuti aiwa munogona henyu kuvaratidza vanhu. Saka ari kungoti mupei feedback kuti chinhu chake chakagadzigwa here nenzira yakanaka.